Kunyange hazvo zvakabuda mapepa nawo aiwa anotrustwa nevanhu vakaita sana neHanda Radio vitaurwa mashoko ekuti aiwa the police commissioner aiwa Matanga anoonekwa kunzi aiwa kunyange zvake aiwa akanzi ngaachienda zvake pazororo achimboenda zvake paMudyadigere anowanikwa zvekare achiripota on duty, anowanikwa achiripota zvekare basa zvatiri kuona kuti vari kunzi Comrade Mabhunu ndo vari kuuya vachitaura mashoko avo. Hanzana mina mashoko sebuda nyungwa waita unobva subscribe like utaunda bell icon tipinda pahendo yeZimbabwe vamuronyera achiti Comrade Mabhunu says it's true. Police Zimbabwe General Matanga turned up at work today in full police uniform despite the government making one announcement that he has been retired over the old age and replaced by an older officer, Stephen Mutamba. Ndo mashoko anobuda achinyongwa panapa zvamuri kuona anonzi Comrade Mabhunu the military intelligence side zano. Mashoko ari kubuda achitaurwa panapa vanhu vachiti kunyange zvavo tinoona social media sepost yamuri kuona iyi yemuNyanda yamuri kuona panapa inotaura mashoko ekuti Zimbabwe police deny claims ex-boss Godwin Matanga defied retirement order. Ndo mashoko anobuda panapa muNyanda achionekwa kunzi aiwa this general antora mashoko achi hapana official communication yakasvika kwaari achitaura mashoko kuti aiwa akufanira kuritaya. Zvatiri kuona kuti the power struggle aiwa inongoramba ichionekwa kuti nyika yeZimbabwe panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Pane zvinhu vanhu zvaunyatsoona kuti zviri kutranspire zviri kuitika zvaunyatsoona kuti kurwa kuri kuitika aiwa mu the ruling party ZANU-PF muchiona kuti aiwa vakomana ma-key players now yesuccession panguva ino yazonyatso kudominata. And this year 2025 people they know kuti this is the year ichaonekwa this battleground ichaonyatso kuonekwa kuti this war aiwa haina kumira zvakanaka ichange ine munhu pasi. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kumesection medu dzemafunguro enyu musaona subscribe or like sanotaunda bell icon.